Makadi mhuri Zimbabwe, tinodzoka zvekare kuZim HD News apo patinouya tichikupai news dzinenge dzichipisa. News yatiri kuda kutaura inews pamusoro pavaMunangagwa avo vanonzi vakapa munhu aitamba uyo mudhara muri kuona paskirini akapfugama uyo mudhara uyu akatamba achiisa musoro pasi makumbo mudenga, so akanowanikwa achinopiwa $800 izvo zvinova zvakakatyamadza kana zvakashamisa mhuri yeZimbabwe pakuti matichers asi kupiwa mari inosvika ikoko, asi kungonopa munhu asina help, munhu angotamba pamusangano ongopiwa mari yakaita saizvozvo kunzi 800 matichers asina chari kupiwa. So izvo zvinhu zviri kurwadza kana mapato mamwe anopikisa nemadepartments mamwe anopikisa, zvinhu zviri kuvarwadza nekuti zvinhu zvakadaro zvifanike kunge zvichiitika pamberi pechaunga vanhu vachifarira. Uyezve chimwe chinhu chiri kukatyamadza ndechekuti mukuru akanotambidza munhu iyeye mari $800 asi aifanira kumutambidza zigi kuti tione kuti iye ane chido nezigi. So chido chake tiri kuchishaya because zigi racho haatori namumwe maka nemaUS, saka zvikureva kuti iye anovimba nemaUS. Saka zvinhu zvinotinetsei kumhuri yeZimbabwe kuti vaunderstande zvinhu zvakadaro zvichiitika zvichiitika pamberi pevanhu. So tinokutendai nekuona kwamunoita mavidhios edu zuva nezuva, tinokutendai. Thank you for watching this video. Until next time.